Share the life, guys. Share the life. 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 Share the life, guys. Share the life. Share the life. Kana pane dera bleeder moyo. My heart bled. Moyo wangu wa bleeder, guys. Moyo wangu wa bleeder. Kana pane bzvara bleeder moyo after life dzedu dzatanga tichita chiseka ndichizodai so ndaona ndakasenderwa malinki amunoti mangani ndichinotarisa kudai so I was shocked, I was disappointed, I was angry. Ndashaya kuti ndodini. It's so heartbreaking, guys. It's so heartbreaking. Vana vapapa muripo here. Vana vapapa, vana va Hubert Angel muripo here. Our Father, our God. That's you, guys. Baba vedu, our Father. My bridesmaids. Hubert Angel muripo here. The so-called Baba. Mufudzi. Anifonga ngari mufudzi wemweya. Ave kufudza ufumi wenyika. Anifonga ngari murapi wemweya yenyu. Ave kuita kuplaya scam. Kuplaya vanhu. Fools right under your nose. The person that you trust most. The people that you trust and love the most are the people that will betray you to the fullest. I guess this one, everybody is being betrayed. Even my puppets, even my bridesmaids. Nasindaona hamuna chekutaura. You've got nothing to say because you were played right under your nose. What kind of a prophet are you, Hubert Angel? Urimuna kaita say, ndiye munhu andangoya kuzotaura nezvake zvangu, Hubert Angel. How could you do that? People loved you. People put their trust in you. Iwori kutora gold renyika, ufumi wenyika, uchendesa kune dzimwe nyika. It's so heartbreaking to think kuti muZimbabwe hamuna oxygen inochinjanwa muzvipatara. Hamuna vanhu vari kufa nokushaya oxygen. Vanhu vari kufa nokushaya paracetamol zvaro, painkiller. And you are busy swindling and doing money laundering. Chita muchismuggle magold akakura kudaro munyika vanhu vachitambura. What kind of a human being are you? What kind of a pastor are you? What kind of an apostle are you? Kurura batch, visa tai yako you don't deserve. You call yourself a man of God. You call yourself a prophet, but you could not prophesy and see kuti uri kurekodwa. You could not see that there were hidden cameras all over. Murumi yawanga uri. You could not see that you were also being played for a fool because you played with God. Wakatamba na Mwari nguva yakwana. You can play with us, you can mess with our heads, but you can't play with God. Mwari ndi Mwari. Kana nguva yakuda kushika yekuti vazvifumuri vazvibhondore, God will expose. It did not take any child of the soil kuti expose izvi. Mwari pachazvavo. Vanhu vakaona kuchema kwenyu. Vana veZimbabwe vachema nguva yareba. Vana veZimbabwe vatambura nguva yareba. Munyika dzese angove maslave vana veZimbabwe nguva yareba. Mwari ndi Mwari. Mwari ndi Mwari, havasi munhu wekuti unotamba navo. God will be watching, but when the time is right, you will expose like what he did. Guys, I so believe kuti you know what zvakataurwa neBhayibheri zvazvo musoko raMwari kuti kana nguva yakwana, I'll do right by you. It's true. Tasai kwana veIsrael, guys, how many years yavakafamba vachienda kunyika yeKenani? Do you think kune vanhu vanofamba 40 years, guys? Inyika inenge iri kure zvakadi zvokuti vanoita 40 years vachifamba vachienda. Vana veIsrael took them 40 years vachifamba vachipinda mugwenga, vachipinda muminzwa, vachipinda mumatombo, vachipinda pai nepai. 40 years vachitenderera kuti kunge kwavari kuenda kusingasvikwi. Asi after 40 years vaneta vatambura give up. A lot of people had given up pakati penzira. Vakawanda vakatanga kusimuka vachibva kuIsraeli kwachona havana kusvika muKenani. Kwakasvika generation new one. Generation yakasimuka yanga yapera kutsakatikira murodhi yese vamwe give up vakadzokera, vamwe vakafira murodhi, vamwe vakadi because vanga kusingasvikiki. This is us today, vana veZimbabwe.
This is us today, vana veZimbabwe. Tatenderera, tatambeya nenyika. Hapana chisina kuti wane vana veIsraeri chatisina kuita isusu vana veZimbabwe. Ndechipi? Chisini chakaitwa nevana veIsraeri chamunyoto hamuna kuita imimi ndechipi? Matenderera nenyika, mapiswa mune dzimwe nyika, marambwa nedzimwe nyika, munopfirwa kune dzimwe nyika, munosemwa mune dzimwe nyika, munotukwa mune dzimwe nyika, kokuhwanda hapasisina. That's us. But guess what? Ndati handiuye nefesi yangu because I'm very much emotional. Varoya vazive pekuti panotorwa mascreenshot nepasingatorwi mascreenshot nepapi. They just take. Kana munhu uri emotional, anything can happen. Tirimo muroad, guys. Tirimo mugwenga. Tiri kufamba tichienda. But let me tell you guys, Mwari havana kudhakwa. God is the God of the oppressed. God is a God of those who are troubled. When the time is right, let's wait upon the Lord's time, guys. I believe God pane zvavakuda kuita. Pane zvavakuda kutoitika. You bet angel of all the people. He would come back achinda kuZimbabwe kunopa vanhu hupfu, kunopa vanhu mafuta nemari dzavo. Guys, can you see the evil in this man? Mari dzenyika dzevanhu ndo dzaanoti aenda kunosikowa gorake odzoka nemari idzodzo oya otenga 5 kg kana 10 kg yehupfu, otenga 2 liters yemafuta, otenga salt, otenga sugar, onotisa vanhu mastupid monzi line apa muri kupiwa donation. And then here we are, we tap Baba into the anointing. We tap Baba. Which anointing are you tapping into? Which anointing are you tapping into? I always tell you, don't tap into the things that you don't know. Musa tepe kuzvinhu musingazivi. I receive, Papa. I receive, Papa. You receive what? What do you receive? What do you receive from a mere human being? What do you receive? Munu. Unopiwa mweya usingazivi. Unopiwa mweya inokutevera. Vamwe vedu nasi kutadza kubudirira is because you received zvinhu zvawanga usingazivi. Vamwe vedu kutadza kuenderera mberi nasi marriage chaichedzo because you received what you did not know. Guys, these people were so-called papas venyava, guys, vanoenda kunoromba. Murukunzwa, so that they can tell you your phone numbers, so that they can tell you your problems. Vanda kushandisa musoro yemagora. Ivo nenganga hapana difference. Zvinozongo dependa kuti kana wasvika kukoonengo chinorombeswa unonzi oda kuenda nenzira ipi, yechikristu here kana kuti yechivanhu. Oti ndoda kuchikristu kana ndoda kuchivanhu. Same fanana 66 draw na 9. Kupiwa mafufu zvinhu zvako, mari yenyika, mari inosanga suppose tengera machembere, medication ye high blood yenyu. Guys, did you listen to the figures that were being talked about? Material rema figure e gold angachitaura. Material rema figures angachitaura kana kuti ndaishera ndindega. Asana mbona zvakadaro, guys. Andizi ndoti chesana mbona zvakadaro. Asana mbona zvakadaro. For him to put a straight face, kubudisa face akashitaura kuti inini I can put you in a bag and I can come, no one is allowed to search my bag. Like, really, come on, guys. Come on, coming from a so-called man of God. Coming from a so-called man of God. When I was investigated, because they've seen the suffering. They've seen what we went through, what we are going through. Bragging. And apana, guys, hands in a second passport to the diplomat ameno isinga sechwe. You struggle to get just a mere green passport. It's just now shokuti dzabeko passport. Pane time kuti dzanga singaoni kuchizibe papana. But a red vana you bet angel vari kufamba nema red passport vachiti tukupinda nema red passport ameno atishidini the bragging. Vanhu vachitambura. Family yako vari kuguta. Church is a shield, guys. It's a cover-up. Most of these so-called papas and prophets in Zim, this is a cover-up. Guys, wake up and smell the coffee. Wake up and smell the coffee. I cover-up apana jiripo. Guys, pamusiripo jamanzi visa ima tithe. Pamaria usina, God will see you through. Pay your offerings. The little that you have, you take that and seed. Kuchinzi seeder. How evil are they? Vani makunungunu mazakwatira ema gold, mazakwatira ema avaka that are staged somewhere. But vakukumbira
nzungu kubva kuvanhu vasina kana chinhu. Vari kuti some basket nzungu inda unokanda something dollar raunaro 50 cents yaunayo yausina last money yaunenge unayo ivo vane tupakutaura mamillions ema-US dollars pano. Pane mamillions ema-US dollars ataurwa pano. How evil can one be, guys? How evil can one be? And then here we are, vana veZimbabwe. Tinoswera kutukana pachedu. Tichitukana pachedu zvinosiyana nebasa rese. When there are bigger and bigger issues to tackle. Come on, guys. You bet angel. You have disappointed vana vako. You have disappointed everybody with the trust in you. Guys, truly, the truth be told. Sometimes, tino blame kuti tinoti Zimbabwe nyika yakazodai, president vakazodai. Probably sometimes you might find that the president does not even know what is happening out there. You might find he does not even know kuti chichiri kuitika kunzoko. It's the people that are surrounding the president vari kuita izvi. Munhu akapiswa pambaba ambassador manje. A whole ambassador. Mine's our recorded conversation. Did you hear the recorded conversation? This is part 1, guys. Series number 1. Yatanzko. Ameno pachaya series number 2. Pachaya number 3, number 4. Kuti tinenge takufila sei, guys. Ameno tinenge takunzwa sei. Pachaya mama series ga. Right now takangomira. We don't know. We are quiet. People are quiet. People are speechless. Vana havana zvokutaura. Vari kuvaka nekuvaka. Vana you bet Angela. Ma buildings vanomatenga kunge vanotenga matomatoes. Iwa hauna kana pekugara. Hauna kana uritori muranda kune imwe nyika because hauna pekutangira. Mari inofanira iri mari yako yemunyika mako iwewe. Ndiyo iri kuitwa magame up and down swing nemagame. I always tell you pano guys kuti vana we are inspired. We are inspired. What inspires you kwasinga source of income yemunhu? Chaukosinga source of income yemunhu. What inspires you there? Ningana inspire zvekuti. Ningana inspire zvekuti. Hayi zvino we told you. I saw it. Maybe ndakupedza rese. I saw it tula. Ningana inspire. Ningana inspire. I told you pano ndakambokudzai. Ndakambokudzai pano. Ndikati guys, musa envy. Don't envy what you don't know. Don't envy kwa musina kuona mariches achibva. Makangotaka kundiona panapa manichingokudzai kuti this is me ndozodai. Moziva source of income yangu yakatangira kwandakatangira munokuziva. Do you know? Wake up, man, Zimbabweans. Wake up. I feel sorry for generation iri kukura iri kusimuka inongofollowa zvese inongotevera zvese. Amen, we are inspired. I'm inspired. Inspired by what? By what? Capital innovape. Capital ezvamunozotaridzwa imimi inenge yabva kupi? Have you ever asked yourself that? Kuti capital inenge yatangira papi? You see munhu anenge ane kabhotiki kanenge kane hembe 20 mukati andi ari kudya mari ari kuDubai, ari kudya mari ari kuParis, from there kuna ndege aenda kuAmerica. Guys, come on, use your senses. Vurai fungwa dzenyu idzi. Vurai fungwa. Botiki mune vanhu vari kutambura kuZimbabwe. Who has money to go and buy hembe mbotiki every day? Ndiani ane mari yekupinda mbotiki every day chinotenga hembe every time? Ndiani? Ndiani? Tinokuudzai hamuteereri. Hamude kuudzwa chokwadi. Munoda kwa munenge muchinyeperwa. Munoda kwa munenge muchifiliswa worthless. Munoda kwa munenge muchitaridzwa kunzi hamusi kushanda. You are murikutadza kushanda, hamusi kushanda. You are doing your best. Misana yakodokara nekushanda iyi. You have tried your best. Maoko hachakwanisi fungwa dzagumirwa. You have tried literally everything. We come here and make you feel like you are not working hard enough. Yes, I know where my money is coming from. Of course, kana musingazivi kune chinhu chinonzi cover up business, guys. Even chero mukaenda kune maNigeria anotengesa matombo chaiko and vane tushop twecover up tunenge turipo. Tunenge tuchitengesa tumafoni, tunenge tuchitengesa chii, ndote cover up. Havana basa nekuti chazodii hachina basa. Real business is behind.
real money yavo behind. Tokera chikudzai pano kabhotiki kana hembe ndoverenga kuti hembe 20, what's going on? Then you tap into that kind of an anointing. What kind of an anointing that you're tapping into? Ultima anointing yipi. Don't know say I tap into the anointing. Mukutapa anointing yipi. How many flea markets are in Harar? How many boutiques are in Harar? Amwana boutiques ma hombe checheyo. But the tima one vachita kukwira kudzika kudai. We don't see them doing that. Havadi wokuinda kumoride. Havadi wokwira kudzika. I'm repeating again. Kutsikana ine zvamunasho. Anditika musapiwe pressure just to watch uchidarika. Zvauri kuita izvozvo you are okay. You are okay. Zvauri kuita izvozvo you are okay. Uchasvika paunoda kusvika. Chikakamboya pana pakakudzai. Akamboya pana pakataura. Tikaseka tikati Nyaya. It's manifesting. Don't go around tapping into things that you don't know. Don't go around and receive things that you don't know. Mucha receive mweya yamuchadenga mweya iri ivu yamusingazivi nenyaya yekureceive. Zvinhu zvamusingazivi. Bible soko raMwari chero you bet angel. Rinotaura kuti I the Lord love justice. Mwari votaura kuti I hate robbery and I hate wrongdoing. Mukadzika ne chapter yoyo guys inongo muna Isaiah 61:62 if I'm not mistaken. Inozoendera mberi chiti I will faithfully reward my people for not for my people for their sufferings. Ndigoita an everlasting covenant now. God will finally seen our sufferings. God will see. Guys, ngasatambe nesitara Mwari. Ngasatambe Friday urukusmagla gold. Sunday you are back in church urukubata msoro yevanhu. Farirai kubata msoro. Farirai zvenyu kubatwa msoro yenyu. Urukubata msoro yevanhu kutamba naMwari. You are not playing with people, you are playing with God. Nesitara Mwari. You are holding a mic. Urukutaura zita riri pamusoro pemazita ese. Zita a name, the name that is above all names. Zita rinotyisa. Zita risingatambiwi naro. Ndinonongochitaura naro chitamba naro chitaura kuti tap into the anointing. Come and receive. And you are tapping and you are receiving. Murukubatwa musoro muchidona. Munenge muchidona chi? Murukuna matigwanani. Mweya wani uri kuoperate muchechi? Whose spirit is operating in the church? Whose spirit is operating in the church? Ratidzo, get away. Get away, Ratidzo. If you want to wear the shoes and they'll fit you, wear them and they'll fit you. Here, how many people have you seen in Harare? Vanema boutique, vachikwira dzindege up and down. How many people? Kaso no follow one. Do you follow one person on social media? Kanasunga zivi nyarara. Keep quiet. Dima na tsukuudza panapa. You don't listen. You are busy with your men's or business. When you are busy telling you tuchukuonesa. Too busy kutaura chikuonesa panapa. How many people? How many guys? Vangani vamaona vanema boutique mtauni. Mufilisha kunge muri worthless. Mutauni kudai mangwana chimongwana chino. But how many people? How many girls? How many slay queens? Be honest, how many slay queens? And they parare mununa competition kuda ni parara. Vanoto makana nokuvengana because Ningi is doing better than this. Ningi apurisari pandege yari first class ndakazokwira economy. Mara vazvidi. God does not want this. Guys, you bet angel, this is the start. This is only the beginning, my brother. Repent.
This is only the beginning. God will expose you kusvikira pakadzika. Kusvikira pakadzika. You have gotten away so many years, maybe so many times and whatever. Antika muchibudirira muchitora futi kune vasina, muchitora futi kuchirikadzi, muchitora futi kunerera, muchitora futi kune vanotambura through my offerings and tithes. Because the tithes inodimandwa nemunhu akafanana nemunhu anoita zvinhu zvakadaro zvemoney laundering, utsotsi hwakadaro neku highest level of that umbava. Haisi tithes iri recognized. It's not recognized. It's not recognized. Guys, this is so wrong. This is so wrong. Akomana tinzwireiwo tsitsi. Nzwireiwo vana veZimbabwe tsitsi. Tinochema. Tichitaura kuti vakomana vanhu vari kuenda, vanhu vari kutiza chienda kune dzimwe nyika. Do you know, guys, let me be honest with you. Do you know kuti many people vakagarira kune dzimwe nyika nyaya yemedication? Kutya kuti ndakaenda kumba, medication ndozoiwana kupi? Tine vabereki vane vana vakagara muSouth Africa vana Botswana kuti chero zvinenge zvaitika as long as chikwanisa kuenda kukliniki kwacho mahara. Now I'm asking myself, now this document is out. What is going to happen to the people vari muSA muno mumaZimbabweans? What is going to happen to them before June yacho? Because the document is out, is the talk right now. And what is going to happen to maZimbabweans ari munyika senge yakafanana neSA? What is going to happen? Vari kuona masasiko anosimudza musoro, vane muno vanosimudza musoro kwete zvokutotamba zvokutodaro kuti you can't come here muchikanganisa nyika yedu, muchibetsera kudya ikonomi yenyika yedu, kwenyuko mune mari yakatodaro zvenyu. Takubatsirai chifunga kuti hamuna chinhu, mune mari dzakadaro dziri kubuda dzichienda kunze dzichidai. Ndikungozvibvunza chii chaitika. We are yet to see. Guys, amen. Takanya kupusa zvokudaro zvokuti sometimes but Mwari ndovadira chinhu one chakavanzika, chinonzi chakavanzika vanda kunochitora voya nacho vochisa palights pamhene. Paunenge uchifunga kuti chakavanzika kudai so Mwari nokuti ndiMwari havasi munhu. Ingoitai zvenyu madhiri enyu amunoita musingatambi nezita rekuti Mwari. You come on a Sunday, chechi yakazara kuti pa vanhu vari kureceive miracles efake, vanhu vari kureceive zviprofita zvefake, vanhu vari kureceive whatever zvefake zvanenge vachipiwa, uchiziva kuti warara uchitori mundege uchifamba ende conscience yako inenge ichiziva kuti kudii. Uri kumberi kwevanhu, chechi yakakura iya, uri kumberi kwevanhu vanenge varimo kana 2000 muchechi, uchiplaya 2000 people, your conscience haigoni kutaurawo newe. Kana uri munhu chako chako, guys, sapani pakuti hana yako inotongokudza kuti this is wrong, inotongorova. Inotongorova. I mean, guys, but you, but Angel, I've taken away my respect from you. Truly speaking, you don't know me, you know me, whatever. We don't care. But the thing is, you don't play with people's emotions in churches. Haudaro, haumiri mberi kwevanhu vokupa dhati chimiro chakuti akwapa you, but Angel, when you know kuti ndiwe mbavha yacho inobudisa nokupinza zvinhu izvi, upfumi hwenyika. Kunganzi nebhaibheri soko raMwari, vanhu vangu vanoparara nenyaya yekushaya zivo. Zvechokwadi, we are perishing because of the lack of wisdom. I remember mwana wapastor vekuchechi kwangu vachiti, I want to meet you, but Angel anondinspire singaiti. Ndamuforwardira the document and I'm like, wona Satan pindura. Kwari ndofunga he's speechless because the way he spoke highly of Hubert Angel, for me it's even hard now to call him Prophet Hubert Angel. It's hard. It's hard for me to still say Prophet Hubert Angel, Prophet one. A person munhu anotya Mwari, munhu anotya Mwari anogaidwa nesoko raMwari. Unofamba mutsoka dzaMwari, unofamba mutsoka dzeshoko raunoverenga. You can't know shoko, kutamba neshoko, zvito zvako zviita opposite. Bible unoriziva kona to corner because it's a book that you can read and you can analyze and you can do this. But when it comes to doing the work of God, it's the opposite. Ukuita zvishoko zvezvinhu zvemunyika zvinoaffecta munhu wese, affecta the whole of Zimbabwe. The whole of Zimbabwe. Munhu wese affecting.
touya zvatiko pasocial media apa tokuudza kuti kopo bhutsi yandakapfeka inoita 4000, uri kuona shiti yandakapfeka inoita 6000, bhurugwa randakapfeka inoita 10000, belt iri uchitadzwa masignature hembe. You tend to ask yourself, uyu munhu uyu aingori munhu aifamba achipadza mudzimba womanje manje achibuda nepachitunguza mari yakabvepi? Where is the source of, what is the source of income? Kuti tasvika akatangira papi? We don't ask ourselves all that. Tinongoda kuenda kunofara kungoti zvakanaka stereki and indomudai anoti inspired by what? Inspired by what? Apa kuchinyirwa kwamunenge muchiitwa tinenge chichinyirwa left right and center. Iwe ukapfeka bhutsi yemupepo, ukapfeka tenesi remupepo re70 rand, uri kuzwa kuti bhutsi yandakapfeka inoita 5000 US dollars. How do you feel? And uri busy kuchira. Chinoshamisa ndechekuti unowana varume vakazara pamacomments iwayo vachikuchirira nekupraisa umwe murume. And then you tend to ask yourself kuti Mwari tiri right here. Varume vachiri right here kunyika kwedu. Kana there's something wrong. Unowana vachikuzirira maoko, kurovera kukuzirira. Kuroverera munhu maoko, iwe wakapfeka bhutsi yemubhata inoita $5. Mumwe murume akafanana newe kuziva kuti bhutsi yakapfeka ungandidii ndeye 10000 and anenge akaipfeka zvechokwadi ye10000, kaigugula inenge 10000 zvechokwadi. Where is the money coming from? Because hatizivi kubasa kwanoenda isu. Mapedza ipapo varume moenda kumberi kuvanhu, guys, kuvanhu moenda inyu kuvanhu vasinganzwi zvamunenge muchitaura neshona antika monosvika kumberi motaka kunamatira vanhu muchikanda vanhu muchibata vanhu musoro. Whose spirit are you giving to people? Mweya wani wamuri kuspreada kuvanhu? Mweya wani? Chechi chidona. I'm asking myself for vanenge vachidona chii? Munenge muchidonei? Ona varungu vachiumburudzwa pasi, vari kuumburuka chii? Vari kuumburuka chii? Because we know, isusu toziva, we know, we see. Upombwe zvinongobuda zvese. Varume kuZimbabwe ka, men up please, kwidzai mabhurugwa mangofanana nesu, kupfeka mapitikoti aya nemapenti mangofanana nesu. Munenge muchirova maoko muchimoya malavhu nemaleksi. For what? For what? Unoona mumwe murume achiti imbondiona iwoka ndikandirewoka 20. Like really? Like really? There I go, there I said it. Varume kana muda kuzondorova uyai mundirove ndiripo padeni. Ndiripo padeni, but it's true. Munenge muchiombera maoko chii chacho? Chii chacho? Chii chacho? Majokes ane soko raMwari. Inini chandirodzwa nacho kutamba nezita raMwari vakomana. Majokes, kutamba nezita raMwari, kuita majokes nezita raMwari. That's wrong, guys. That's wrong. Tingatamba nezvimwe but hatitambi nezita raMwari. Hatinyengedze Mwari. Hatinyengedze Mwari. Tingatamba nezvimwe but hatinyengedze Mwari. Ite henyu mbavha dzisingatambi nezita raMwari pane kutamba nezita raJehovha. Now people can no longer trust churches. Ndakambokuudzai pano because a lot of things are happening in churches. Muchechi imomo ndo mazviri kuitikira cover up. Chechi imomo ndo mukuru wagemu racho. Kwemi munozivei munenge muri vanoisangana? What do you know? Money laundering. It's easy kuita money laundering because pane church. Ndine church yangu registered mapepa esai. It's easy kuita money laundering because panenge paine church. Kana wada kuita business iko zvino you open a church. If you want to do business, you open a church. Ndokune business rese because that's why you can go spot free money laundering. No one will question you that much. Because une church. Just come out and anobvisa mupiro nematights. Come on, guys. Ngatisvinurei. Mumachechi umu ngatisvinurei. Mumachechi atinofamba tichienda ngativhurei maziso. Vana vakwava Hubert Angel. Decision yayenyu mazvionera. Hazvina kuudzwa nemunhu. Munotiti tikataura kazhinji munotiti mahaters. You come here and threaten. Hey, mataura izvi. Hey, tinopiwa zvokutaura nezvokutaura, guys. If you did not know, tinoudzwa zvokutaura nezvokutaura. Hani muri kuona? There it is. Hazvisi zvazvina kuenda meni. Zvabuda neEljezara. Ndisiri ndabuda nazvo.
What do you have to say? Vari kunyeperwa here. Ndakambotaura nyaya yemutoriro pano ndikati guys, ndikusara muchitonetsana zvese zvisina basa rese. Handika varidzi chaivo vari kupinza zvinhu zvichaivo vari kutengesa matombo aya. Handika top shata. Ndakazvitaura pano ndikati mirai zvakadai, ndikati vamwe vacho mutori masocialites. Handika vamwe vakati ndopenga, vamwe vakatondiseka, vamwe vakatonditerrorize. Ndikanyarara. Zvichabuda. Taramba kutamba nezita raMwari. Zita raMwari ndora ndaramba inini. Ndora ndawira. Ndoita kuti ndiadresse this man Hubert Angel. Kutamba naMwari because Mwari wacho tinotomudawo. Hatikwanise kurarama pasina Mwari. Munhu wese kuti rarame kufamba kudai so mweya uri matiri mweya waMwari. Hatitambe naMwari. Tingatamba nezvimwe, hatitambe naMwari. Hatitambe nezita raMwari kuita vanhu zvipopai nezita raMwari. Unoshaya mashoko ekutaura. Unomashaya. You talk of X-ray machine inobvepi? X-ray machine. Panado. Tochire muno, tofira muno. Because umwe anenge ane condition, umwe anenge ane high blood, vamwe vane asthma, vamwe vane zvirwere zvakasiyana-siyana. Muno mazati medication yavo ndoma inenge iri. Ndikaenda kumba ndinotonofa hangu. Ukavhunika kumba zvinogona kungovharana, zvinotongopera, unotongoora ukadambugwa. Guys, amenei. But Hubert Angel tamba nezvimwe sha zamura mai haribatwi. Usatambe naMwari. Tamba nezvimwe hanzvadzi. Usatambe nezita raMwari. Use that red passport yako kuti unayo diplomat. Totodzidawo but totodziwani idzo red passport dzinongombeya. Totodzidawo kuti tinde kunosuka machembere kana kuenda kunoita zvimwe zvinhu zvisiri zvokusumagula, togosumagula chichacha totowani. How do we trying to say kuti ngatiite tichibatsirana tivake Zimbabwe? The so-called men of God vanga vachinamatira nyika kuti imire iri stable. Ndo vari kutora havachanamatiri nyika vanenge vachiti ngatinamatire nyika yedu yeZimbabwe vachikuitai mafuu. Vapedza votora vobuda naye. Siti kuti ngatitinde toshanda tidzoke nemari itenderere munyika. Ivo votora mari iyo vobudisa kunze. Ungavadi? Who are you to speak? Who are you to speak? Who are you to speak? Hapana. Zvakondirwadza sokuti takafara tikati eish endagonera vanhu vakomana mulockdown vanhu vachipiwa upfu vachipiwa kana vari kupiwa mari dzavo guys. Vari kunotengerwa nemari dzavo. Zvinhu zvakaongodzi vanhu vese vangonzi alright lockdown maybe because nezve everybody you be earning kana $70 uri kumba kuti because munyika macho zvicherwa tinazvo. Guys, we are rich kuZimbabwe. We are rich in Zim. It's just that we are greedy and selfish. But nyika yedu iri rich in minerals guys. Ndo chokwadi. Zvokuti kwaivhurwa maproper mine zvakaita kuno kuti like South Africa kuno kuti mamine anenge akazara kadai vanhu voemploy vashanda mumamine mavya zvichinyatsotorwa zvichinyatsoita neproper channel guys. I'm telling you, people are going to be employed. There's no need yekuti vanogara South Africa because vanhu vanoenda kunoshanda ikoko. Panenge pane mine ipapo panoshanda vemabuild, panoshanda maartisans, panoshanda vemanagement, panoshanda vanhu vakawanda vanopinda mabasa. Imagine kwavhurwa mamaini 50 kuZimbabwe nezvitoro zvatinazvo kuno employ vanhu vangani? Because mine vanogona kuwana tunenge nevanhu kana 4,500. Vana vese chero vachita mutoriro vachitenderera mastreet can go into the mine handika vakanoita even mabuild attendants vakaenda even underground kunochera. But it can't happen because we've got people like Hubert Angel vakamira kutora voenda to their own selfish benefits. Vobuda naro notengeswa mari yacho youya votenga malenzi nemalenzi achivi evicta vanhu pamalenzi avo chinzi bye pakatengwa naningi because ane zita vanhu vachidhirizigwa dzimba dzavo. That's it. You can't contest
you can't go to court, you can't contest, you can't do anything, you can't do anything, literally, you can't, because you're nobody. You are nobody. Kativhurei maziso, kativhurei pfungwa vana vapapa. Amen. Bhora iro Mwari vari kutaridza, Mwari vari kutaura nemi, Mwari vari kutaura. God is speaking to you. Imi vari kuvhurai maziso kuti muone. Bvumai kuvhurwa maziso, bvumai kuona zviri beyond. Mbovharai maziso enyama muone maziso emweya. Munenge makatsikirana muchechi muchireceiva what? Muchitepa into the anointing. Yay! It's up to you guys. Zvakwatiri mazvinzwira guys. Tichamirira episode 2 neepisode 3, but inini already I've heard enough. Ndata disappointed zvisingatoiti. Ndosaka akurumidza kubatwa. Ndosaka Mwari akurumidza kumaexposa. The way anotamba nezita raMwari, utambi nezita raMwari ubva wadaro. Mwari wabva watangira paari anonzi mighty man. Munoziva kuti Zimbabwe yese ndiyanga achinzi mighty man of God. Mwari wabva watangira ipapo. Ipapo ndipo vatangira ipapo. Pana mighty man of God. Ndipo vatangira kunovhurira ipapo. Kuti ndichanoexposa, ndichanobata ipapo. Vamwe havana basa masmall fish zvimwe zvimafundisi ichakwana time. Vatangira ipapo. Pamunoti baba papa. Ndipo vatangira. So, zvazvenyu guys. I don't know. You bet Angel, you have disappointed vana veZimbabwe, you have disappointed us. Tasingazivi kuti uri mbavha, mbivha yakatodaro. But yes, Mwari vazvitaridza. Ramba uchiba. Ramba Mwari vasati vatanga newe, vari kutanga. God is just starting with you. Wait till he ends with you. Vachadhila newe Mwari, kwete vanhu. Mwari vachadhila newe kusvika kumagumo. Repent nguva ichiripo, tendeuka. Tendeuka. Kana kuti chingopinda mumasheti emaraya zvisina zita raMwari mukati. Wongoita masheti acho zvisina zita raMwari mukati. Don't play with people's emotions. Kunouya vanorwara, kunouya vanhu vanenge vachirwara, vanenge vane matambudziko makunun'unu, vakatoisa faith kudhara kuti tikangosvika ndikunobatsirwa, tikangosvika ndikunodai. So iwe uchizati feja hapana zviripo. Kutamba nepeople's emotions like that. Mwari vakuitire zvakanaka guys, murare munyasha.